Mukati mwoga pekei. Mbufite yoso chwe. Saka Ruva guys ndo secho rake. Wakapuwa nani kwa secho hii. Kongo wapuwe hiko. Wapuwa drinki. Mune drinki. Dinda domisi rero. Nerimwe rire green. Madrinki maviri naso noti chochocho. Chipo pita chwe na babu. Nampona uniform ya Ruva. Kutiaka ita secho. Uniform lulu. Mai Ruva na kuwacha uniform. Uyapano Mai Ruva. Asi mandi Mai Ruva uchasi kuti Friday. Uyapano Mai Ruva uyaipano. Mufuro. Mufuro. Oh. Uya uone skate hii. Skate wakapua nani yo hii. Yaka kurisa kutu. Oh. Ino shikepi. Yesu. Yesu. Hiwe. Idresika. Idresika hiwe. Wakapika sei. Kumu mteke jasei na Mai Ruva imi. Haifani ku. Shete haifani ku ndamukati hili. I don't think it was saying, man. Eh? Hey, Ruvemi. Second, I'm not picking on it. Could you call it in the Mukati? Mai Ruva, Mufuro, Mufuro. It is the end of the carry. Is the name of the carry? In the carriage? Second, I didn't know. I said, I'll go take guys or shave in from E. Hana yingu kusketi ya gea yingu. Siketi, apa uya uone o. O, o, tasa uone o. Tasa uone o. Nasi mufuro basikana. Osa ere kuti mwana wanu, aningu wasika fariri kutamba nae. Nema kaya kuti, meandi kute, vana wafariri kutamba nae mwana nema kaya kuti aningu wasina kuchini. Uno zizwa. Iyo wendi sa mwana nae informi ye bleki kudai kuchikoro nasi. Munda pa hari Mai Ruva taure ne wabebarwa usada kuta hanzi kudi ne wondi notokupinza uya pa dusa papa uya umira apa padu ne mwana wenyu musoro wacho unoenda unakukama taura iti wewe baba yakera nekuda kwai musingaita kuti mofana kubatsira ne munhu wako unakuwa chaipo nekuda zvatasangana zvine zvakachena kuko kuboranu zvakazora ferini zvakabaikana uniform inyasa kupenyekera navo baba yakera vatiudze nemadzavo. I have a young Kunganska, any pango, do what you have was Zuru Iaitani, Kungo watch up, they want to nick up at Nantapago. Yay, woman, if any magazine sent Pomuka, why they will watch our wise up, yay, woman, one in Dakachin. You what did good some Kazuako, who knows what him Kazuako, who not a good zirko, I did Kuakadikumuzo to marry while watching for me one. I have Pongo and go on a gum coming to send a good man, Vami, my dick, Makadiqua chain for. Why is it so many? Mandira din. Saka waka sudi? Dikongo reka. Waka hosi mbi? Aya, na hosi mbi. Koma sika tu wa hiti. Le teka mvura. Ispoka teka mvura wuka waka kutraya. Shitori 2 minutes. Waidea waka ngo nyika mbaketi. Ushino tutraya mwe mingi yato siso kakari. Uwacha. Kuruziru wakuno rupi. Saka muno kono wachi wani wani ndekupi. Kwaji kwapa ndo pato uchira mvura paka ndo uchira mvura kuya kwatakambono uchira kuya kuya kwachira pano saka nhasi muchawacha ka muchawacha mangwani ndo wacha utoenda ukadiri ungagudi uniform makatenge kwa nani uniform yakatengwa pane mari yakabva koko kuna wacha mufikidze yai. Kuzungu zvakaram tamano ndipo ndo chikuru akachena akati akashiba wozvano nhano neta vanoto gwadziwa kutoti papapa vati wakashiba ye asina kushiba akachenesa ah akashiba unozvibona sei kuti wakashiba ngoinda kuri kuri ane nyingo mungani komanya manya avo yava vandu vanenge vari papa asi tsati atanga kuya zvovaka wainda akadai chiri chicha iti dai wacha ah wasinga dai wasinga saka zvinga zvita kuti ndiri nazvo. Go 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 more gam zukuru achinda nesvina sei chikoro. Musukuru wenyu zembuya.
Mugukona kupindira sei ari muzukuru wenyu? Kuinda nei, mupfekedza indi. Unopfekedza nyore here? Hazviitizve. Unopfekedza chii? Hemba iitizve, uya mupfekedza indi akadero iwe. Wozowacha adzoka. Kuchikoro kwava kutendegui hembe. Chiregai inde makutomunonosa. Bigire mwana wechikoro. Uindako. Kuna Mai Ruva. Kuma kuno kumashawo kamu. Ande garikoza mugera hangu tadzoka nhasi. Ndeto mugera zvangu nekuti kuti apakaipa. Baba Ruva. Yafu. Chite muyo musike bhoto ndibiki. Umwana ngabve kutenenge. Saka apa guys everyday routine yangu. Saka tingi pane vasadza rakazosiwa zvino rakawanda. Apa makuseni anaya nhasi handisi kuda kubika porridge. Ndambobika rice because ndoda kuti bude mbichana. Ndinotarisa makotesheni what what. Saka ndikabuda ndosiya ndabikawo rice retea. Hasi kudya rice nebeans. Mai Ruva vada kusukapo. Vakapedza kusuka indotanga kudi kubika. Ndozvandoda kuita. Miromo yakanunira yoga yoga apa vanhu vamuka vachidya makusendirwe zuro takazosiya tabika sadza tikabva kuno kuba 9. Actually for the past 2 days tobva edu late kunoku ndokwatiri kugezera futi kuno saka tapedza tobika totandira navo tapedza kutandira navo tobva kuma 9 ndizvo rebudi ya ndizvo Wasei kuti tiri kutandira nemi haya haya zvokufadza chaichai zvotofarawo nazvo kuti ivo vanotandadza vochitandara tose tichidlavo tose kuno vanhu vogeza vagezavo vanhu vochenavo voenda vagezavo kunovatavo vopfuma vachiuya tichiita basa redu zvakanaka nemi makamatsutsukira kei haya chaizvo Mai Ruva vakazogeza vemvura yauya After my summer gun. Ah, can I think and I think no dee put my good to go into the neighbor, which I brush away tail. What's my advantage to kiss? No dee good sheet. Ah, the mozon is Pangonogonago to you, Pangadi, Panganing. I see that was him. You guys walk, Cossack or Satan Pangadi. Do you know for now to my advantage to kiss? Nai akunjamba kuti zvama hangu kana angoramba nengomurega. Harambi unogoramba sei? Munozovata sei mbomu musagira. Ano kuti mbomu ndiwo vati vamunhu asina mbogeza zvishuwa hamoda munhu akagezawo. Zvika hiti. Unoenda navo. Unoti modzisa mvura yenyu zvavaita. Moti inotonhora inogwadzawo. Modzisa mvura yenyu. Madzisa mvura yenyu. Motira bhaketi renyu. Moita mvura yenyu imomo. Nemubhaketi menyu. Motogeza mose. Nai arega kuti kumbo. Amutauri kungotoita action.